V11 uri mharadzi. Uchiko mira na ita steady. Andonorova madhiraima wacho kuzvo. Ona wakudikitira so. Chiko nai ita steady. Chindisiye. Aiwa Uri chiita mharadzi. aiwa chiita steady. Akukuparadza. Uchiko nai. Ah, chinokurira zvitu. Ah, ndokanga chacho. Wari zvapinda musystem. Nanganisana kanokuta. Na iwe namo hapana chakaona iwe namo na iwe namo hapana chakaona iwe namo mm. Why me? Why me? Kwakanaka kwamaya makatakura mwana kudaro. Aiwa akuri bhobhu. Kunogoita bhoo sei matakuriro akadaro? Avo vanhu vanotombovaonesa ground kuti yakamira sei. Ndasara ndichikutsvagai ndabika chikafu chenyu kuti mudye. Iwewe V11 haugare panzvimbo. Mama enda kupi? Ah, panguva dzevati magona kutambidza madhiraima kuti zvinobuda naida kutoti amboonawo ground kuti lokaziri sei but kachando aka haazongoonawo mumwe mufesi anga asati amboona ndaona mafesi ndaona kunge mashoma kwaari ndakaida kuti pamwe angamboona kuti mafesi katokuna kuti Mufesi wechii iwe kunoku? ah, Munomu mese munomu hamuna kana type yaMisho. I want the best for her. Mese imimi hapana kana type yake. unogona kuda best yake imimi yane yake Inini ndakabvira ndatobuda pachena kuti I don't trust you. Why me? Why me? Why me? Mm, why me? Why me? Yeah. Why me? Why must it be me? Mm, why me? What's happening? Unonodonora musoro nebanga here? Wakambotanga rini kudonora musoro nebanga? Wadi kukumbira chigero waichishaya. Chii chiri kuitika? Pane vanhu vari kundironda. Ah. Vanhu vari kukuronda kuti chii? Mweya yetsvina. Iyoyo nyaya yekugara paamu bamnini paamu. ndozvatangojaira zvekukwira kwira Pano hee pamba pemukoma wenyu ka but kutaura chokwadi ini handikufarirei. Chii chiri kuitika? Mwana chaSimoni madzokero aita. Chii chiri kuitika? Pana Satani vari kundironda. Torai Bhaibheri sisi. Torai Bhaibheri. Uri serious here? Majokes here? Chii chiri kuitika? Ndikurondwa neSatani. Ndikurondwa naSatani sisi. Mimi kudai cheo. Torai Bhaibheri sisi. Satani ari kundironda. Satani ari Bamnini. kundironda. Michelle, sobera kutonga. Chii chiri kunetsa? Holy Spirit, Mweya Mutsvene, Mweya Mutsvene, Mweya Mutsvene, bamnini, Mweya Mutsvene. Batsirai tinamatire mwana uyu. Chii chiri kuitika? Ndapinda mama akabata banga. Mweya wesuicide unenge uda kumubata. Chii chiri kunetsa mimi? Mukutaura zvebhaibheri guys. Bata, bata Bible. Pane one munhu akatopinda mubhaibheri imomo kungopindira kurohwa chete saGoriati. Bamnini, ndibatsirei kunamatira mwana uyu. Ah, serious. Dai mukuziva zvakakunakirai, hamuzive mhepo dzekumusha kwedu. Dai makatonoonera kuti Dhavhidha dai akapotsa Goriati nedombo ka. Nanhasi nemiwo muchitochekwa nemapanga iwawo. Dhimoni, dhimoni, mweya mutsvene, mweya mutsvene. Akuturuma, bamini, bamini. Sorry. Batsirai kunamatira mwana uyu. Ah, kunamatira naye. Nematomtsvagira madhiraima kuti kana mwana Nemi, svinura tsvare nemi. Akutozviruma. Mweya mutsvene, mweya mutsvene. Amanje village panguva dzawachika yamatochinja petene kunamata naye makatoti mweya mutsvene kutonge kuchikeni inika satani atone nharo zvekuti haa mukasamira mamiriro anenge iwawo atoriwo pabasa kana kuri Aiwa, kunamata ume- kwedu sarume- kuchechi uku haa Imi bamunini, eh? dai muri vamwe ka matobatsira kunamata. Kana muchigona ka kunamata kwacho. Aiwa imimi ka ndimi munoenda kuitika kune mafundisi ndimi munofanira kutotiratidza mweya mutsvene wamutaura amapesi mukanomufundisa munoenda sei Mweya yengozi, mweya yengozi, mweya isingade chakanaka. Mweya yengozi, mweya yengozi. Makauraya vabereki vedu ndiwe ani? Ndiwe ani? Makauraya vabereki vedu ibvai pamwana uyu. Ibvai pamwana uyu. Tiri nherera isusu. Tiri nherera isusu chatiri kuramba tichitambudzirwa chii? Ah. Ah. Chena. Mimi. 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 Ndinokuona mamini. Kushanda kutodzoka. Takatononanganisa kuti hatisiri zvazviri kuitika. Mimi. Oh, imboda iso shamwari madhiraima mauta. Chii chinonzi dry mouth? Mimi hanzi wo sweet. Zvese zvekudya mazuva ano dry mouth. Munoridya bamini. Hata munomborova madhiraima mauta. Ungotaura zvemweya mutsvene. Mwana mweya unomupa mutsvene. energy. Eh, imi mufanira- Mabuda nemwana asina kudya. Ah, zvinomutsoma zvakawanda. Mimi. Oh, hanzi dya sweets. Mimi. Yeah. Mimi bamini. Oh, mupei. Panguva dzavachakatonoonera munotoona zvichitonobuda. Totinoona zvakaunotaisa unotonyatsonzwa chipara yakuita chidzika. Ndowara anotoita bhoi pa Mimi. kunozi itaiwo Mimi. nditonomubatirawo ndikudai nekudai. Mukutorwa nehama. Idya sweet uite energy. Kuri kuseke. Ah, sorry my dear, hey, I'm very sorry. Andakutanga sorry ndakutanga ndabvunza kuti mune. Chibvai. Ah, so ah, pana zvandamboona. Chibvai, ndinotaura kuti munotora izvo Zvandamboona. zvakanaka. Sori vakamira panzvimbo wandisei vachiramba vakangotarisa. Dzinenge dzisina kukwana udza. Ini mubude zvine chibhuku chenyu ichi makutozondisoma mazosomusomudza mune makutondirovera kuti hey vhesi 21 vhesi 21 inoti ini ndakapfeka vhesi. Somusomudza mune makutozondirovera tiri patemberi. Baby. Are you okay? Ah, ah, yeah, I'm okay. I'm okay. How's it? Umboverenga Bhaibheri. You look lost and confused. Zvakanaka. No, I'm not confused. I'm okay. Mm. Ablazi muita kunge muri kutsomwa kana chii chiri kuitika? Ah, Asi maona chisaoneke. Ah, kwana maningi chiko newe. Ah, yatakafanana tine muswe blaz. Ah, ndibvira apa mama. Nezvamaona zvisina kuonekwa hapana zviri kuitika. Zvipiko zvacho zvaunofunga zvisina zvacho. Ah, ko tenge tichitoonera ka panguva dzewachi zvinhu zvacho Unenge uchiti kuona nhai Bile. Ah, ko gulozi muonere ka fesi dzevarume venyu. Nyangwe vakatonzi varara kumasmall house fesi inotaura ka unongoonere panguva dzewachi kuti ndo zvinenge zvichitoitika. Munhu pane zvatoitika Not pane feeds. ah ah. Ah, kana. Kwete wangu murume shamari. Mune problem yekuhumana. Ah, Munohumana. munoswera muswereko. Oh, yes, let's say guys. Wageza. Ai, nasogara kadhuze na V11. Atogara nepadhuze nei. Padhuze nokundisopinda. Gara. Tisingamuka patinovhura masuo. Komba zvenyu kana kuti vanhu vezvikwereti. Muri right here? Eh, makasimba here? Mamelo aripo here ndimuonewo? Ah, melo, melo ndopi here? Aripo here kana kuti haapo ndiende zvangu? Manga magara muchienda kupi kona? Ndianiko? Pindai. Ndimai Chamu. Pindai. Ah, mai Chamu. Garai ipapapa. Ana Gulesi kunze uku ndimunenge makutozviita katutuma zita kunge timu dzebhora kuti kunge uchinzi Barcelona uku uchinzi Barca. Ivo vanosvika vachiti melo melo muziva kuti muri imbwa dzemunhu here nhai. Neshamwari dzamunotamba nadzo mudziraundi Nhai V11 wati watoziva kuti ndiani here kana kuti wakutongotaura? Watovazira pawasvika ipapa kuti haa kana varoora anosvika nekutorova imbwa musi wasvika anotooneka kuti havana unhu pano. Nhai ndiani avasisi? Kutoonera panguva dzewacho. Ndiani avasisi? Sorry henyu nhaimi ndozvaari. Zvakaoma ndibamnini vangu. Manga muripo zvenyu ndichifurufushwa kudaro. Ah, ndibamnini vangu munin'ina. Zvakaoma. Ndozvaari imi. It's okay. Ava vanhu madam next to. Nosheya navo panapa. Alright. Anyway, kuri sei kwakumusika? Musika kungodaro vedu wee. Ipapa ndatouyawo nekuti mundipimirewo. Ndatoti ndikafa nenzara ka ndichinyara kukumbira vanhu murimo mudzimba umu. Kukumbira ka ndochinhu chakatonaka unofa nestress ukasataura maproblems ako. Hupfu. Mimi. Ndaisire hupfu. Ndozadza rewamva. Yeah, zadza. Iri bhegi harina mari iri. Ndomabhegi emari manje ayaya. Hamuna kana chirimo ndiri kutonhopawo tsono mugungwa mufunge zvenyu. Vanana. Ndiani venyu? Ndianiko? Uyu munin'ina wangu uyu. Munin'ina wangu Mimi em. Akanaka naka kudai. Eh, ndimi akanaka naka. Vanin'ina havagari navo hamuzvizive. Bvunzai ini. Muchatorerwa murume naye. Ah. Zvakaoma. Achitora murume pakuita sei? Sure. Zvinondogumisa kupi mwana wamai vangu ndomurasirani. Akangonakanaka seni wani. Tambotaura musazoti hatina kutaura. Chiriko bhora racho pamwe rinotambwa naro. Handina chandataura. Ndomurasirani munin'ina wangu. Mwana wamai vangu ndi hapana kumurasira. Plus akangonakawo seni. Ndozvatiri kumhuri kwedu. Tinenge takawana zvakawanda kana muchiona tichitaura kudai. Tinongoti tingoudzanawo pavakadzi kudai. Haiwa mbuya makutisaiza kana renyu ropa risisafambe ka. Imi kana mainga yehupfu ingoita yehupfu chete makanorova pasi makanonanganisa ndatozviona kuti hamuna kurongeka wabva kutoshaya. Ndangotaurawo ndataurawo. Vari kurima kumbudza wanuko imi mukatoita nguva yekutotera kana mainga hupfu endai nehupfu. Chiripai hupfu ndiende zvangu zvinoenda resva. Iye Misha wacho achiri kuita seiko? Ari kuhwana paiko hupfu wacho nahwo wacho anga ari kunochera pasi chaiko kuda. Chiripai zvangu hupfu ndiende. Ndoti nzara ndoti kutukwa. Mudzimba umu. Aiwa kana hupfu wacho ngauye zvawo ndiende zvangu tinobika chisadza. Manga bazonyanyawo. Upfu unogona kuenda unotorwa kuKaribha imi makatoumirira. Mazviita ita kuenda. Ndinobika. Anga wakatononokerwa neupfu wacho. Nzara. Zvakaoma. Plus zvavaitwa nani Dzakatamba nepwere dzikasiiwa kumahumbu. Vapena mai ava here? Vaita sei? Ah, siyana nazvo. Dzakarasika. Eh? Adzinonga wacho asi anenge Ndofunga adzikanda. vatodemba kuti chandawira munhu. Ko chii chaitika naye? Baby, mbouya ka panapa. Ndiwe ikoko. Eh, mbouya ka baby. Ndava kumboita stiff stiff. Uya ka baby. Ndakusuwa. Ah, ndanga ndichifunga kuti ndinoda kuwana mari kai ndiri kutoda mari yekuhodha. Kubvisa kachijuzi ichi nhai baby. Unobva wagara une majuzi kudai so. Ndakusuwa ka Kubvisa baby. juzi, kubvisa juzi uchinditaurira zvinhu zvisina kana basa izvozvi izvi. Zvisina kana basa. Mumba macho hamuna kana chirimo chekuti tidye. Nhasi chaenda tonokwereta hupfu kwamai mai next. Manheru hapana chekuti tidye. Ko ndozvazvinoitwa here munhu unobva watanga nekutaura zvekuti he mumba mazonda isu yatori Saka todyei? Dzarondedzero dzekuchikoro. Tidye chii? Inzwa ini ndangotaura ngoti tinongoita kahwana handina kumbotaura ndoda huchi mungondipawo kahwana ndangokusu. Ndakatotsanya nyandisi kuita izvozvo. Ndiri kutotsanya ndakunonohodha. Apa muri kutoita zvinhu zvekutoti zvinhu zvenyu zvekutoti zvikuitire imimi muri rafu. Muri kutoita zvinhu zvenyu Ndaita rafu zvekutoti zvitokuitire pakudzidza. imimi. Ko mumba macho tinoitei? Tobatana nechii? Ndini baba ndini mai Waunoramba. Ndini baba ndini mai hapana kwandoenda. Hapana kwandoenda. Ndini baba ndini mai mumba muno. Ndiwe baba panapa iwe. Ah, Uri baba panapa. Zvino tikaswera izvozvo. Sautaura ndiwe baba iwe panapa. Hakuna Wamira tikadarira sababa izvozvo. iwe. Tomirira izvozvo. Uya, enda pamberi. Kana Enda kana pamberi. zvizvi Enda pamberi. maoko kuya. Oh, wakuda zvemaoko Eh, here. eh. Tell me why me. Naiwe namo. Hapana cho